kwa John mbhabhatidzi kwakadedzwa hana kuenda. Nditeerere, Jesu ari muguva, vakavhara musuo, masoja akafora nepfuti, nyamba hamo. Wadzika kumwoyo wenyika. Now achifamba zvake achiapproacha Hades. Ndauda kuvhesi yangu. Vakanga vachifara Satani namadhimoni ake vachidya mafiriziti vachidini. Vachipembera nekuti zvese zvaitsanya-tsanya izvi takazvichengeta tinazvo pano. Ndopandakazobvunzwa mubvunzo nomumwe unzi naimufundisi. Mubvunzo iwoyo wakatenderera zvisingaitendi wakandinetsa ndikashaya kuti ko indava. Why? Because pese pandakabvunzwa ndakatsika-tsika. Nevandakabvunzwa vakatsika-tsika navakafunda vakagraduate. Vaine nguo nemadzedze nemaheti nemakona aya ndakavabvunza mubvunzo iwoyo vakautadza. But vakasanyara kubvisa heti. Amene wana wambounzwa wakuti Sauro paakaenda kumukadzi waiuka. But kukanobatwa Sameri kung'anga. Akatodedzwa neng'anga akabuda. Zvidai kana zvauya zvakadai zvinonetsa izvi ndokumbira mweya wakafemera pakunyorwa. Verenga zvakanaka nyaya iyoyo, unonzwa kuti mukadzi achizviita achikanda hakata dzake achidii. Sameri wakatanga kusumuka. Ndokuonekwa achisumuka kwete achidzika, achisumuka. Kureva kuti kwaari kubva akuzi kuna Mwari. Vane kwavanga vakachengetwa vari vasungu. But ng'anga kana ikakumbira kuti mbondipaiwo nhingi, ndozvamunoita imi kana mukaenda kujeri muchinoona hamenyi yakasungu. Anombosunungurwa saasunungurwa, but anzi mumboonana. Na ng'anga ichikumbira kuna Satani ane makeys eHades ndi Satani. Nekuti ng'anga dzake Satani dzakumbira vakafa. Sameri wakasumuka. Zvikanzi wandidedzerei. Why? Nekuti time iyi vachiri kuti kunyangwe vachinamata vari kutorwa chinovharirwa. Zvino pano nhasi paita nyaya. Now, Jesu wakudzika akatakura vhangeri riri kubhuku yaPeter, iri kunzi wakuenda kunoparidzira mweya yakanga iri mutorongo. Jesu achiuya madhimoni vakanga vachitamba marekodzi vachifara nekucelebrata vanonamata vari muhuranda. Zvino varimo vakaona panze pakunge pakuda kupenya-penya, zvikanzi iwe unoramba wakagara mhanya, unotaridza kuti pane chimwe chidhimoni nomba chamhanya kunovhura dhoo nomba chadongorera. Chikaona kuri kuuyiwa, ndokubva chadzokera zvikanzi aSatani ndimbokuona iwe. Zvikanzi ataura mhano undidisturba, toda kufara pana tumurova bhorodhero. Zvikanzi but ndiri serious panze hapana kunaka. Zvikanzi chii? Zvikanzi kune chitunha. Pazvitunha zvese tinosimboenda kunotora, but kune chauya chega. Why? Nekuti vanoziva Shona vakati wauya wasadano vari pakati pekufara. Zvikanzi pane murume ari kubvawo haana kumira zvakanaka. Zvikanzi zita rake rino, zvikanzi haritaurwe. Satani anoti ndinenge ndamuziva. Satani akati regedzai ndonovhura dhoo. Nyamba uya haavhurirwe dhoo. Dhoo ndo parakati kakanu. Vakaona maakupinda minzwa yechiedza. Satani akati akomana suduruka. Jesu akati ndauya pamusoro. Ndisati ndataura newe ndine nyaya nevanhu vangu. Pari kunzi wakaparidzira vhangeri mweya yakanga iri mutorongo. Akamboti vakomana garai pasi. Ndauya. Rega nditore mashoko aPastor Perry Stone. Ndauya.
Adamu wandiona here zvikanzi ndakuona wakanga usingandizive but ndini muti weupenyu wakanga uri mumunda wegadheni ndauya kuzokutora. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Abrahamu uri pano here zvikanzi ndiri pano zvikanzi ndini wawakaprofita uchikwira pagomo reMoraya uchiti the Lord will provide a lamb. Wakanga uchireva inini sunga twako taakuda kuenda. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Isaya uri pano zvikanzi ndiri pano pawakati tazvarirwa mwana wakanga uchiprofita inini sunga twako taakuda kuenda. Ndiri kunzwika zvakanaka here varume? Jesus has come. Wakuya kuzotora vanhu vake. Ndo paanonzi wakakumbana netwake twese. Ukamutarisa pana Matthew chapter 27 verse 52. Anonzi paakamuka kuvakafa kune makuva akatsemuka. Vakafa vakamuka vakaonekwa vachifamba muguta. Vanasameri vakadonzwa muguta vachiona nyika yavafana. Isu takabva nyika isati yadai. Vachifamba muJerusarema vakatoonekwa. Why? Nekuti kuri kubviwa uku kuIjipita kwatevera Moses anonzi Messiah. Pakuitwa inonzi Exodus kubva munyika yerima vachienda kunyika yechipikirwa. But pano varume paita nyaya. Pano paita nyaya. Ndo pakatransferwa paradise kubva pasapa ndokubva raenda pasi pechigaro chaMwari. Panozonzi naJohn ndakaona mweya yavakafa iri pasi pechigaro chaMwari chiti muchatsiva nyika rini. Zvikanzi nyararai kune vamwe vanofanira kuitwa zvamakaitirwa vakapiwa nguo chena. Paradise iri pasi paMwari apa. Kubva kwavakaita panapa ndosaka Bhaibheri riti shiori rakashamisa muromo waro. Pari kutsanangurwa extension the lake of fire kuti vanhu vakwane. Ngatifambe zvishoma nezvishoma. Right. Jesu ari kubuda navarume vaipota vachiti kana vafa ivo vachinamata. Vari kutorwa vachinovharirwa nekuti ropa rakadeuka rizi ravo iropa rembudzi. Zvino nhasi kwadeuka ropa. Satani wazviziva kuti murume uye wauya kuzotora vanhu. Waripa mhaka vanhu vaye vavake. Ndokumacha vachibuda napamasuo eHadesi. Jesu wamuka. Ava mwakomana vakangoonekwa nomba wadhisapia. Jesu nomba ambosara akachiwaya achionekwa. Mary ndo paanouya. Ndikutsvaga utenzi wangu. Vamisa kupi? Ndimeri mamisa kupi? Nyamba ndiye. Pakuda azongoziva pakuda kunobata saka musandibate. Ndichigera kusvika kuna baba. But 8 days after Thomas anonzibata. Mary usandibate. 8 days after Thomas bata. Ndichigera kusvika kuna baba. Iye wakasomoka ndiye akatanga adzika. Nekuti iye somupirisita ari kubhuku yaHebrews, a better priesthood. Ari kupinda into a better temple with a better sacrifice. Asina mbopera zvakaitwa izvozvo. Kune temberi yechokwadi yakaonekwa naMoses ari mugomo zvikanzi chienda unovaka yako yemahumbwe semaonero avaona yakaita. Kune yechokwadi nemuprista wechokwadi kuti Aaron ari kunopinda kwete neropa remakwai but neropa rake. But muprista wese kana akunopinda muholy of holies anga asingabvumidzwe number 1 kuswera ine vanhu, number 2 kubatwa nevanhu, anosviba Mwari akanomuuraya. Saka Mary usandibate. Andisati ndapinda munzvimbo tsvene neropa rangu. But Thomas chibata nekuti ndadzoka. Ipo pakati paMary naThomas apa pane yakanoitika futi kudenga ndichaibata rimwe zuva. But pano paita nyaya Jesu wamuka kuvakafa.
ndo paari kuudza vadzidzi kuti simba rose ndaripiwa. All power has been given unto me. Vadzidzi vanoti simba rese. Hapana murwere waakabata akasapora. Achifamba pamusoro pemvura achimutsa vakafa, hapana zvaakaedza zvikaramba. Yeti anoti ndazopiwa rese. Saka minana yese iyi aiita asina rese. Zvino wauya nerese. Jesu anoti makajaidzwa rese amumbofa makariona. Racho randauya naro harizi rangu, ndakuda kuripa kwamuri vakomana. Ndinzwirewo varume nyaya iri pano. Rese rakuda kupiwa munhu. Nyaya yakuda kuitika panapa ndo yakaprofita. Matthew chapter 16 yandaverengesa verse ya 18. Changa chiri chiprofita, hazvina kuitika zuva iroro. Nekuti anoti I will build my church. Nhasi haivakike. Nekuti kana vakafa nhasi ndisati ndafa, kune murume ari kuvatora achivavharira okiya masuo eHadesi. But kana ndafa ndichavaka kereke yangu. Iyoyo haikundwe nemasuo egehena. Masuo egehena, masuo, the gates of hell. Gate rinongo represent access. To number 1. Number 2, rino represent a council or a meeting. Chautsanangura chapa mavesi waya manje. Ndakuvaka kereke ya pamusoro peruwaro. Masuo eHadesi angaikunde. Mazwa ari kutaurwa Jesu ari muCaesarea Philippi. Caesarea Philippi, from a source imwe hama yangu yakaverenga rimwe bhuku akandipawo information iyi yandakutsanangura ipapa. Mainamatwa chimbudzi, a he god. Mbudzi yanga ine chistatue. Ndo vanhu pavaenda vachinonamata ipapa, but pedyo nembudzi iyoyo panga paine chidhemu chemvura. Chidhemu chemvura icho changa chaita vanhu vaipota vachiuya ipapapa vachirota zvavanorota, vachiswera ipapa vachiita masowe avo vari ipapa. Ende zvaitendwa kuti dhemu irori, it was access into the underworld. It was a gate into hell. Zvichitendwa. Jesu achitaura mazwi kuti masuo eHadesi akunde chechi yangu, ari kutaura ari muCaesarea Philippi. Old Testament vachinamata vaisungwa. But ndakuda kugadzira imwe chechi isingakundwe namasuo eHadesi. Masuo eHadesi, rekeza ndikupa imwe revelation ipapa paenda kukupa. Ndapiwa naMwari manje dzakuda kutochaya nguva dzekutanga. Adzimai yangu akati kozva makunyora ipapa zvichiri zvamambotaura, ndakati nyarara zvako mudzimai wangu. Pane dzimwe dzakuuya. Kuti ubate mazuva aya. Masuo eHadesi haangaikunde. Varume gedhi ndo rine nyaya. Ukaona akubatira gedhi wabata upenyu. Benihadhadhi haana kubata chomunhu enda haana kukanda museve muSamaria, akagara pagedhi. Nekuti gedhi ndo